So guys, nyeriba na bande kuti. Pangapa na baba shikari wangwa ni barika rawa ni wakati wa washanu. Wakati wa washanu wakata za kubalansis kwezi. Faida mkazi HD kindungu nzuko wana wachiti HD kindi anodi, anodiwa. Wakati wa wai papa mwe mkazi ndo bafungo ti ayo. Pana apaka na baba singa wei kwa kutocha gachi boyfriend kwe kuchegerashi. Mkazi wa shaga boyfriend, boyfriend ya kianga esino basa. Asizurunzi mai guruwa womba wanga wachivai batsira minuti ndezve chisowe sowere kana kuti chinganga atizive. Ndobvaendesa chi boyfriend kuna mai guru akaudza kuti aewa. Usazoudze mai guru kuti tinodi tinozivana. Abatsirwa murume uya aenda atodi atowana basa kana tai. Munhu ari kutoita kawe. Rega ndiendese chi asawira wangu kwandakadi kwandakabatsirwa. Vatoudza sawira aendai. Sawira aenda kudaro kunobatsirwa kwa mai guru. Boyfriend ndo kutera. Wanike bururu na maiguru ya mkazi wakarara wese. Ehe. Asi zirukunzi mkazi uju. Aidana nane boyfriend. Vaigadzira mapepa avo pamwe chete kwenda kudi kuchandu. Sika nyeri kuneza ndeye kuti mkazi aru kubunza kuti. Toko ndi nyayere ne mapepa ne boyfriend kuti tiende kuchandu. Hachizo vechituko ere chekutanga tuke kunzi. Mai guru wako wakarara nani? Nishamwari yangu. Nishamwari yangu. Chete. Chete. Chikuchituko cha mwanzi, mai guru wako wakarara nishamwari yangu. Chete. Eh. Kiti nufungo tu wanu, gawa hindi, watu processa mapepa wa hindi. Uzati ndi asiri ya karara na watu mai guru wako. Uyu, uyu mai guru ndo waka rara ni munu, ndo waka ita sikiri zao. Uyu anakana plan za gaita. Kwa zi mwosha ya kutawara otibano batira, ahinzi mwosha. Kutungo taura oo. Okay, ina ithingi kuti zvekusha no yushinga zvitomirwa. Nekuti mukadzi in the first place ane murume wake atotsvaga boyfriend. Asi boyfriend rikutoona kuti mai guru futi vatorana neshamwari yavo. Vanhu vatone ma trust issues. Unozvidziya sei kuti waenda naye kushanda anotadza kana kunorara nevamwe vanhu kana kunotsvaga dzimwe boyfriends. Inise mafungira amka ava vava vane boyfriend handindi kuti ngavaende kuchando bhozi vatogara vatongotozvipira vari tu atosiyana nezvemurume wake ushu kuti nini ngendoenda nemurume uyu kozo ndiye ari kumpa zvese murume wake wachona ari kuenda kune mukadzi mudiki saka iye there's no need kuti agara akapa angonotoenda start a new life ari kuchando handi watazvipira kuti aende neboyfriend eh angoenda kuchando anongonozvipira kuti boyfriend handichada kuti izvo zvinoitika ikoko kumberi iye nyaya yake iri pakuti chingazoite rechituke kuna mai guru kwete kuti kune wake murume kune wake murume it's fine zvichaitika kumberi either kuti vachasiyana andiyeje kuchando amwe ari kutsvaka kuti munono kusara apa pakusara ah akutsvaka kuti munono was munana ngatiza gena kamwana ngabuda kamukara ingoreke itori abusive marriage yanga yanga tobuda uyo satamene kuti muri wabuda wapukunyuka pano muri 5 wenda kune munhu wavanokuda kuti andiyeje kuchando chero iko kwacho chero wake wachakazvodana nawo nevamwe iko kugwara kuti enda kwacho hazvina basa kuti atozvijaira kuti vanotongoshewa vari 5 ka ah kwakanoshaudwa kunzi ndofunga vakadzi vakangorova nemurume ndo hunhu wenyu aiwa kushaudwa kune basa rei aina mbozi unoziva sei kuti anoshaudwa wai muchifungira kuti achanoshaudwa mbozi apa uya ani matodze pa relationship yavo vakamboita akamboshaudwa here right neuyu wacho wanga wanayo avasati vatomboshaudwa here atina zonzo yedu pakushaudhana pasi mbozi anongonongare mumwe atongori musoft kana kuti mubanana zvavo wemurume wekuti vakangu unongotedzera sezvese ndaudzika kana kuti munhu ngaende hake kuchando bhozi zvinoita mai guru nasawira vanosara vachita ndeivavo zvichavawana avoenda kuchando ini hangu denda ndirinika ndandisiri kuzoenda atiita tone ma trust issues ka nani ne boyfriend yangu kwanozviziya sei kuti zvaitwa namai guru ndotadza kuzviita apa mai guru newo makatosiyana kamagara muri 5 pabari kaudhara ka Alright, iye mukadzi wacho ari kutochita murume wake. Ari kutochita murume wake. Iwo futi kutochita wewe. What the rwendo rwacho rinoregerere kuitwa because boyfriend kutozova kuti yatotora. Pane umwe murume. Saka zvekuzoti muchazononikira. It's obvious kuti andozviziva kuti mukadzi uyu anogona kutochita. Obvious. Agara kuti atomutora ati pamurume kudhara. Atotiza. Atochita kudhara. Kutokutora ndikati matrust issues. Iwo chitotora munhu ari munhigirini make kudhara. Abadzi sina matrust issues. But anyway, I don't know what this is, guys. Because inini andisi pakuda kuzivira kwa mbezi. Inini jimbo ndikudzai kuti muri kuiona sei nyaya yekutaura pano apa guys.